mukomana anonzi Tshabangu amoziva kuti aiwa akapiwa 22 million yamoziva kuti aiwa ndiye yavakapiwa nekuda kwemutemo Political Finance Act. Aiwa muzana nhasi achizouya anobva achizovhura hombe manje amene kusvotesa kwadaita macitizens here kana kuita sei. Zanapinda mashoko abuda achitagwa this self-imposed legislator anoti subscribe like turn on the bell icon. Pana pasingizo Tshabangu ane achishare this picture ramuri kuona tank ne solar system iri kupomba mvura oyanyora mashoko kuti soon he will be rolling out such initiatives in all needy communities around the country. Yes, we are going to use the money from the Political Parties Finance Act. This is the only way that will make us regain the people's minds. If our opponents, ZANU-PF, are doing it, why can't we? Panapa tukunoti this guy tukunoti mukomana anozikamwa kuti he is corrupt. Arikuya panapa achara mashoko kuti pama communities ese toda kunobuilda that system. Arikuya achipraise the ruling party ZANU-PF. But mukupraise iko tunoti vanhu they are doubting varikuya vachimukondema kuti mashoko vari kutaura andie nhema. Aukamwe unoti the ruling party iri kuzviita but una mama communities they are traveling kilometers kuti vanowana mvura iyoyo nekushomeka kwayo. Iye arikuya achiti kana ZANU-PF chizikwanisa kuti chazvikwanisa but munoziva kuti the horse iri kutaura mashoko aya ndo vakomana moziva kuti vari corrupt. Tisingatauri nhau dzemacourts mazoti vakomana ava vanoviolata zvese maelections vanoviolata. Arikuya panapa ataura mashoko ekuti that 22 million we are going to use it kubuilda that water powered nesolar system. Mbotidzai mafunguro enyu moti kudii pamusoro pemashoko ake. Vamwe vanoti uku ndokunyatsa kuvharira macitizens kuti vakunyatsa kushandisa kuviolata wakaita mavhotsi evanhu. Todzai mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Mina kome section medu, so subscribe, like, and turn on the bell icon.